Chamaru, komari yangu rundi pori nina yu. Kana zvazonaka kana ndozvomuona kochi. No problem iwe uchinetseka kana woti ndipowo mari. Pachedu ndokuona. Aichadzoki. Aiwa ndokuona. Da kuendera kuna Dr. Mzizi. Muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare nhasi rari mwezuva. Nhasi uno tinoda kundoongorora nyaya yevanhu vanokwereta mari vasingadzoseri vanhu mari dzavo. 1 2 mbavha. Nhasi tiri kukupai chirongwa apo tiri kutaura naDr. Mzizi vanova nyanzvi munyaya dzevanhu vasingade kudzosa mari dzevanhu vasingade kuripa zvikwereti. Ndiwo zvekare shasha yekubata mbavha dzanetsa muHarare. Ndezvipi zvaungade kutaura pamusoro pembavha? Takatarisa maererano nenhau yembavha, tingangoti mbavha vanhu vatinetsa, vanhu vazhinji vatambura mudzimba umu, vanhu vazhinji vari kuchema mudzimba nenhau yembavha. Umwe anomuka achichema, ndashaya huku dzangu muchikwere. Umwe omuka, mazai angu hamusisina. Umwe amuka, mota yangu yakaponjeswa mavhiri. Asi tinoti tine vanogona kukubatsirai kune mimese matambudzwa nembavha mudzimba umu. Tine vatinoti sekuru Muzizi. Tina Dr. Mzizi. Nhasi uno tiri muno muHarare. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ini ndinoitwa Fiona Nete. Right. Takukupai Dr. Mzizi. Hatingade kutaura zvakawanda, toda kuti ivo vazvitaurire, vakuudzei kuti vanoita nezvei, vanobata mbavha sei, uyezve vasingadzosere zvikwereti. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Kana paine zvamunenge muchida, nhamba ndidzo dziri kubuda idzo, munotibata dziri paWhatsApp kana kufona. Asi mukaona tisingakudaire dzimwe nguva tinenge tiri mukati mebasa, saizvozvi kuna vamwe vari kutofona izvozvi asi hatikwanisi kunge tichivadaira nhare dzavo. Basa rangu ndakatanga ndine 15 years tiri mudiki. Ndinorapa asima, ndinouchika, ndinorapa cancer yemunhu kana iri cancer yekunze kunge iri fanika chironda isiri yemudumbu. Ende tumbava inozibata. Panhau yamataura yembavha ndiri kunyanya kudikanwa nevanhu. Zvinofamba sei vanhu vari kubirwa mudzimba umu? Pane kusirika musha kuti mbavha dzisapinde. Mazinzwa here? Pane patinotenderera kuti mbavha isapinde. Pane kwabirwa munhu kuti tabirwa tinoenda ipapo kana pari pamba pake tinoenda ipapo togadzira. Pane mishonga tinogadzira nayo tonosungirira kusango. After 2 days 3 days kana akaenda seko kumwe uso kana akachinga moyo anotouya chete nekuti anenge vatambudzika nezera dzinenge dzakumuna. Ko kana azvitengesa zvinezvi? Kana azitengesa hazina basa, asi munhu wabatwa. Kana toti zvakatengesa togadzira mishonga kuno kwa anodzoka anouya iyi? Anouya nekuti ndiye kutsvaka kwatiri kuita iko. Anokwanisa kuba TV unotengesa asi hachatouya kuti ndakabapana ndi ndakadai kana kuti kuitoenda ikoko kuti ndipe izo ndakabazika. Then tine vari kunze kwenyika kunyanya vari kuSouth Africa ndo nyanya kundibata ndabirwa motokari. Munokwanisa kubatsira here munhu ari kunze kwenyika? Ari kunze kwenyika tinokwanisa kumubatsira, tinomugadzira munhu anotipa zita rake. Mazinzwa here? Saka pakugadzira paya tinenge chiriwa zita rake kuti ndini ndiri kuSouth Africa ndakabirwa zvinhu naika ndakabirwa zvinhu zvangu zvakati panzvimbo yakati saka ndikuda zvinhu zvangu zvidzoke. Saka tinenge takushandisa zita rake iye ari kurewo. Apadiwe mupikicha? Pikicha harina basa, zita rake chete. Kana achida pikicha anongotipa asi zita rake remunhu kuti ndinonzi Ningi ndakabirwa so nekuti ini ndinenge ndakushandisa zita rake kuti ini ndinonzi Ningi ndabirwa kuno kuSouth Africa. Saka ndikuda kuti zvinhu zvangu zvidzoke. Saka mishonga yatinenge takagadzira kuno touita tousungira zvatinoita. Ikoko about kana 1 week kana 6 days chete anenge wapita. Mwe tinoti chigadzira ipapo.
chichiva zaite mwe achiba futi ipapo wobva wakuya nawe ipapo kuti ndakutotengesa wobva pati. Saka muri kuti kana munhu ndabirwa zvezvi panofanira kuita mazuva mangani kuti zvidzoke? Panofanira kuita zimwe nguva musi vachaivo zvinokurumidza. Pane munhu wese ane lakilaki mazinzwe here mwezi unomuwana mazinzwe here zvimwezi unomuwana ipapo mwezi unotomuwana after kwapera kana 2 days or 3 days. Asi pamushonga wangu wanenge ndakugadzira wewe nekuti ndinobaya netsono papanenge pachinge tsono riyere ichiita ichiora mazinzwe here ichiora tsono ye nemushonga wangu wewe haikoko hakuna chakanaka angangonyara zake kana kutambudzika anototambudzika chaizvo. Saka hapana here dzimwe nguva dzokuti kana magadzira imimi munhu yete kuna kutotadza kumubata achingoyuwira ariko kwasingadzoke? Kumuwira arisi kupi kuti magadzisa munhu ka oregedza kuuya ari ikoko pane anoona tsaona saanenge achiona ikoko ndiwo anotodzoka chete kuti ndakataza chakati pakati. Ko vazhinji vane mubvunzo wekuti pakugadzira munhu hatiuraye munhu here apa, because kazhinji kacho haisi nyaya yekuti munhu afe asi kuti zvinhu zviita se hatiuraye munhu mazinzwa here inoita kuti munhu adzoke nayo pakudzoka pazvinhu pazvaya pane zaanenge achiona mazinzwa here pane zaanenge achiona kuti ndakabva kwakati izi ngandidzorereze kana kuti ndiende kunokumbira rogero kuti alright. Vamwe zvakare vanotaura vachiti inini hongu ndabirwa uyezve ndiri kuda kuti ndigadzire munhu handibira asi handidi zvinozondinetsa mangwana ndakunzwa karomba. Hatirombesi nechikwambo izvo hakuna chikwambo chinombesa womushonga mazinzwa munhu anoromba nechikwambo hairopa mazinzwa chikwambo iropa zangufana nemunhu waye anoti ndikuda kufuma ndikuda chii. Hapana munhu anofuma kungoti mushonga chete pasina zvinoita. Saka muri kuti aiwa vanhu vasatye zvavo hazvina problem kwavari? Problem tina akawanda vamwe taivagadzira so kana zvekumabasa kupiko tivagadzira machitaura nesu pari kuingana kuti kuno kubasa rangu randidai so tivagadzira tichitaura navo pafoni ita so ikoko modai so achiita zani achiita ikoko ine kune munoenda kugadzira mushonga vachigara zvakanaka vachishanda futi mabasa akanaka. Mabva mabata imwe nhau yandafarira hatisati takutiza hedu yembavha tikudzoka kumbavha asi ndatya kuti pamwe ndingazokanganwa. Ko panhau iye vanhu vari kuuk vanhu vari kuSouth Africa vasina mabasa kuti madhigiri anawo hobo nehobo but basa harisi kumuka. Madhigiri anawo hobo nehobo ivavo manje tinenge takuda nengipicture yavo mazinzwa kana kuitora pafoni tinogadzisa picture yayo takuigadzira kunoko kuti munhu uyo ari pakati soso pakati iye picture tinogadzira nemishonga kwaari ikoko anotoriwana basa. Asi zvingatori nguva yakadii mushure monge mamugadzira kuti azowana basa? Even 2 weeks azitora aiwa ende iye anenge ari connect neni achinifonera 2 weeks azitora. Ko nyaya yemunyama sekuru munogadzira? Munyama tinogadzira vari kuchembera vasina kuroorwa sekuru? Vamwe vasina kuroora pane munhu anenge ukangogadzikawo kamweya mazinzwe kana ari kunze kuyo pane mushonga tinomugadzira mazinzwe kana ari anzazi kana ari ani kana ari mukoma wenyu kana anzazi yenyu munokwanisa kutora mushonga wenyu momugadzira kuti ndini ningi ine munyama kana soso kana mwana wenyu chaizvo unomugadzira mushonga kuti ndikuda mwana wangu aite lake asaite munyama ndamugadzira mushonga tinokwanisa kugadzira mushonga wemunyama munhu ari kunze kwenyika isu tigeza kuno kuti ndini ndikugeza mushonga ndikuda kuti ndiite lake ndikuda kuti manzi angu ivhurike ende ndikuda kuti pese pandinofamba ndichifamba ndiri munhu vanhu vachindionawo. Alright, ini ndinasavira wangu wakatizwa nemukadzi sekuru mukadzi wake anomuda Sterling asi mukadzi akatanga achirara mimba yake vanhu vachirara pamusha umwe chete mubedroom rake pedzezvo uye hutu aini zvinofamba sei naise? Tinosheza vari ikoko wozoka mashure kuti please ndauya ndakuda imba yangu
kana murume futi wasiya mukazi tinomushandisa kozogera kune mukazi. Zvinoitika nguva yakareba seizvo? Zese zvitoti dzimwe nguva zingangwazi nguva zingogotora kana 1 week umwe musi kana ipapo umwe musi for 3 days anenge achingofunga kuti pamwe zanga zichida kuita kare nekare atodzoka munhu. Ko pane zvamunoda here? Because tinonzwa vamwe achiti toda nhumbi dzake dzekupfeka, ndichida kudzosa mukadzi wangu. Pane zvamunoda here kuti ndinge ndichiunza? Nhumbi kakawanda kupfeka kwatina basa izvo mazvinzvo. Nhumbi pane zvadzinoshandira iye munhu uye kana watiza kakawanda tinenge ichida pikicha yacho, kana asina pikicha yacho kana nhumbi zacho idzo tinokwanisa kushandisa, asi pikicha ndiyecho ndezita rake nemunhu weyo wekutizwa weyo anofanira kunge aripo. Akawanda ezimba futi ko nhau yekuti inini mukadzi wangu anditiza, kana kuti pasina kuti kutiza kuwanza vamwe varume kana murume futi kuwanza mamwe madzimai zvofambiswa izvo manje tinogadzira isecret. Basi chatoda kungoziva ndechekuti tinogadzira kunonzi kusunga sekuri munosunga here? Kusunga kwekwe tinosunga, asi kakawanda kusunga nekuti imi mukazi wenyu akakusunga munoenda kumwe mazinzwe munenge musiri murume ikoko moenda kwaari munobva maita murume mozotora futi kumwe munoita ferot moenda kwaari ndipo munoziva kuti mukazi wandisunga ende futi dzinoparadzisa imba inoparara. Chatinoda irudo kana mune mukazi kana waita mukazi anosigidzwa nemishonga kuti asafamba-famba. Saka mchizoona kana akazi wakawanda inonguva anotouya kuti aiwa imba yangu ndikuita ndisikuda kuti mukazi wangu atomukadzi. Kana mukazi akapfeka so kana kumira apa so munoona murume wemunhu haana shungu naye anongoti palo achifunga kuti semazuva ano wakazi kuwanda kwakadaiswa nengwa dzakawanda. Koraiti zvaisekuru tomboti mukadzi pambi dziya dzamahuri achida kuwana market pambi achida maclients munobatsira here? Akawanda zvinobatsira vamwe zvekutoti vanofamba kuti aiwa ndari kuri motikari ndaitokutenga achitsvaga vanhu vane mari mboja futi kuti aiwa ndani chikomba changu chine mari achibatsirwa futi achifarira. Saka munokwanisa kuti awane makastoma vane mari vacho? Ane machacho, vamwe titonawo mapikicha avo evanhu ivavo kuti uite ninobatsira chakati vatoona murume wekumuroora. Ko pane imwe nhau zvakare yevanhu vanorota vachirara nemurume kana kurara nemukadzi? Right, izvozvo zvinoitika izvozvo. Ukarota munhu uchirara nemukadzi mazinzvo kana uchirara nemurume izvozvo zvinopa munyama mazinzvo. Icho ndiye chiwani chakaipa manje chinopa munyama nekuti ukarota uchirara nemurume iwe uri mukadzi unongowapiwa munyama, unokwanisa kurambwa, unofamba varume achikusema. Kana iwe murume uchingorota uchirara nemukadzi uchingorota hazibatsiri, asi pane mushonga unogezwa kuti dzese dzipere. Todzoka panhau yedu yembavha yatasira panzira. Munobatsira sei pambavha sekuru? Inini ndine zvandokwanisa kuita here pamba pangu kuti mbavha dzisauye? Ndizvo ndataura pakutanga paya kuti tinosirika pamba mazinzvo here, tinotendera imba iyi naika pakutendera pamba paya pane dzimwe dzatinenge takuita ipapo, haisi mbavha chete. Chichi kana vanhu vanouya nemishonga kuti akukwazi varoi kazina ndizvo havaswepo nekuti mbavha nemotorero kangofanana nevamwe chete. Ipapo ndo pane mubvunzo wangu sekuru, matendera imba yangu hamusi kundisira zvikwambo here? Handi mune mausiya mushonga unogara pamba pangu hauzosara uchindinetsa here? Mushonga haunesi mazinzvo mushonga haunesi ndatokuuzai hachisi chikwambo makarota chinhu chinokupirikidza otherwise chinokuparirake nekuti zvinhu zvaikunesa izi munguva
kana mukarara so muchirota muchitandaniswa kana muchiromwa nenyuka kana zimwe nguva munorota so mwakuda kusikwa nemotikari dzese zvinopera. Ko pane mumwe sawira wangu futi anoti amai vake vanopinduka vachita nyoka. Saka pane pamwe munguva yaakazorumwa nenyoka asi ari kuBritain akangoona nyoka bva yatomuruma haana kuenda kuchipatara akanyazova ndi mama wangu waita seya vauye nanhasi haasati aenda kuchipatara asi anenge achingorutsa mhate yenyoka. Amai vachewa ndiye akamuitisa izvozvo asi ivo vanokwanisa vakataura namushe vanokwanisa kumupinginura. Ko imi hamukwanisa kumupinginura here? Uye manje kumupinginura uye hatimupinginura. Saka mukuti mama vakafa vasina kumupinginura zvavharana? Vakafa asina kumupinginura akafa nekuti ivo mukova wanawo vakafa zvavharana kana vakarapi anopona. Vakafa zvavharana nekuti izvozvo vakagara vakasunga mazinzwa nogara vakadi vakazisunga. Ko ndichida kuita mari ini sekuru pane nzira dzamukwanisa kushandisa kuti ndiite mari? Mari kakawanda pamari kuti muite mari apa ndikokubika. Unofanira kuita mari nebasa kana kushezwa nebasa kuchibuda mushinji nekuti dzekuita mari zezi ndeze kuzouya kuzokuromba zezi. Ima murombesi? Aiwa ndirombesi. Alright. Aiwa kuromba kuti. Ko vaive vanoti vanoda kurotswa manhamba eiloto? Waiwa ilagiro mazinzwe tinotaka tariona kuti iwewe paizvozidzi mizimu yako nekuti chiwanika icho chiraki rako inofanana nazo here kana idzi kakawanda akungogara munhu achingorota namba yeveto mazuva zinezi asi tinomupa chipo chakanaka kuti abate zvinhu ori kuti zvinhu zvache zivhurika. Saka muchizoona mumwe anobata mumwe wachibata 4 numbers mumwe 5 kuti wozobata 6 zichifoira asi anenge vavhurika. Ndezvipi zvimwe sekuru zvamunobatsira nazvo vazukuru venyu pane vakatarisa panguva ino vachida kuti vagozouya vachikuonai? Ndine zakawanda. Ndine zakawanda. Zakawanda. Ko inini ndiri panhau yangu hombe yangu yanhasi kwamuri sekuru ndoyembavha nekuti vese vandinosifamba kwavari hapana ndati ndawana anobata mbavha. Saka zvamati munobata imimi ndosaka ndiri kuda kuti ndinyanye kutambira mbavha tinozibata asi kakawanda manje tinokwanisa kugadzira muno munhu webobata. Saka izvozvi kana tikabata mbavha dzezi hatifaniri kuti vanhu vachinzi tangati padhokota muzizi ndiye vachiitira nekuti zinokwanisa kundishutiswa nefuti nekuti mbavha vanoziva kuti munhu aripo uyu hatibudiriri. Munoema kuti swa kupfurwa nefuti nekuti anoziva kuti munhu aripo uyu kune shumba tikangoba pani munhu akaenda kune iye isu tadi tine akawanda izvozvo. Pane amwe taiti akadariso mozoti dhokota muzizi handifendeka mukangano. Tiri pambavha ipapo vazukuru venyu vakawanda vatitanzwa nekubirwa mari nana chiremba imimi vana sekuru muchiti munodzibata mbavha asi mbavha dzedze dzotadza kuita sei kubatika asi vaendesa mari. Vangade kuziva kuti ndeipi stage yavanofanira kubhadharira mari. Munotanga mabata vanhu here vozobhadhara kana kuti zviri kuitika manje mazinzwere kudara izvozvo taita mahara mazinzwere mahara munoziva taiti handei zvinhu zvako izvi zvichizoka mazinzwere zikazoka munhu uye hauyi mazinzwere amwe anotoenda kujere kutosunga kujere nekuti wabata unokuona vachikongoreswa wangoti ndazibata mambazi pamwe anotoenda kumapolisa mazinzwere kana munhu wekupai anotoenda kumapolisa ndakaba ichi ndaenda ndauya kumapolisa achizwa kuti ndikaenda ikoko makati memapolisa inobatwa zvakanaka pamwe ndirowo. Saka imimi mune muchiti kana munhu abirwa ngaabva atanga abhadhara mari yese here kana kuti aiwa anobvisawo mbichana chimuudza kuti wadai so kana vanhu waya kuti imi makwereterwa mari mazinzwere pane amwe akawanda mwakatota ma 80,000
akasiyana kuita 80,000 ovatenga kombe yova yafa kataza mari kumuzorera ovatiza tinotombata yo akauya ari mazito saka maerera nezvikwereti vasuda kudzosa zvikwereti anotoziva munodzosa alright saka tiri kuti isusu vanhu vekutora zvikwereti vasuda kudzosa vaya tine yamwe kana iye zvinonzi kuti tikuratisai kuti uyu wakatorerwa mari uyu wakabirwa mari ari masitosi akambira zekuti buku racho nokuuza kuti uyu wakadaiswa uyu wakadaiswa muchiona nemeso mwe shangwiti dzinobata mbavha nevamwe vanorapa zvirwere zvakasiyana siyana. Izvozvi mangwana chaiwo tiri murwendo kunanga kumutora shanga. Pane vari ikoko zvakare vanonetsa vanozvinzwa shuga panyaya dzekugadzisa matambudziko evanhu. Don't forget to subscribe to True Mass Media so that we can take you to another level. Kubva kwandiri Andrew Neshamba, Fiona Nete, tinoti bye bye.